26 March 2025 tatika kubatira nhau iri kumeka maheadlines panguva inoi kutonoka kuti General Anselm Sanyatwe aiwa ndo vari kungotaurwa ndo vari kumeka maheadlines panguva inoi pamwe chete nemaallies avo General Chiwenga pamwe chete naBomshogeza. Pana madhani arakabatira nhau yekuti da kuti panapa vanhu mumboya muchidiscussa kuti aiwa this issue yatiri kuona kuti General Anselm Sanyatwe vanouya vachi reassigniwa up to the Ministry of Sports not kudi pamusoro penhau iyi sana beda mashuwa mudanyirwa panapa kuti bo subscribe like on the bell icon. This issue yakonzeresa chaos aiwa muZimbabwe patuna kuti panapa Zim aino mudanyira chiti what does this picture mean and was it wise for ED to tell this war veteran and the three general into sports person panapa this is the first talk kuti kunoti kudii pamusoro pechitiko ichi kuti aiwa maarmy general pamwe chete war veterans vanyazozivikanwa kunzi aiwa ndo vakanyatsokurwira nyika yedu kuti iwane rusununguko kunzi aiwa vava maminister ekumasports with immediate effect. Panapa taona kuti zvane maimplications akanyanyisa. We are seeing kuti General Chiwenga panguva inoi vabva vagaina imwe momentum tikuona kuti aiwa kunyange kumilitary uko panapa nyangwe nemamwe masoja anga neconfusion. They are now aligning themselves aiwa kuna General Chiwenga just because vari kuona kuti zviri kuitwa aiwa these guys aiwa vari the government hazvisi kumeka sense, even their welfare it is not being looked after. Tinoona kuti pane posters atanga kudesignwa nhasi muri kuona akanzi 31 March 2025 National Uprising for Justice in Zimbabwe. The people demand real change, time is up. 31 March 2025 tinoona muposta General Chiwenga vakati mnangagwa must go, voposta Bomshogeza vakati no more chibvanzo voposta the war veteran leader vakati go now. Vobudanywa chiti march in peace, stand for truth, reclaim Zimbabwe, march 31 Zim uprising. Ndo mashoko ari kuda panguva inoi ndo nhau iri kutsviridza iri kumeka maheadlines panguva inoi. Atiri kuona kuti aiwa vanhu vari kutoti 31 wacho atononoka sei hake ari kunonoka dai akasira asvika vanhu vakwanise kuratidzira vaite ashowdown. Vanhu panapa vari kuonekwa kunzi justice munyika yeZimbabwe hamusina nokuda kwavo vari vepasi. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.